Mari ndiyo inoita kuti munhu anoburitswa ndizvona. Ava sofa pamba nemari. Mama anobvuma tiri kurizina pake nekuona mapepa nokutsikana nemapepa aiwa panonga unobhadhara chikwereti kwete kuti munhu akupa mari ndi akupinda mumba mutaura kuti vanhu ava vachingobuda vanhu akuisa rojo chingoisa rojo ukoleta mari yako kusvikira ikwana anobvuma batsiro vanangachizivaesipatofeo yori kufundisa vanhu sabuteshii kana kuchiri inoonambaka mari aiwa nesema kadaro ndokuwazita tipe zita nematitezo nyora sikumbe zita renyimiwa kuti vangazita nyora sabe ndoba ndakakanganyisa ndakabva tacharatisa pana kabvudza zita rake zvodaita titori zita rake patosara pachinyorwa bepa rake ndokutomutsvaga kuti auye ataura kuti paruchiitirwa munhu papi kuti mazuva anokwana api mazuva anga atokwana kugara bepa iyo 48 hours dzauti kuti nhasi paipera kuona tite noise azonoama wangu asiya kumashuri tite noise manje ubodese ubafuna kuti akumona yodese aka noise vakunzi wakawanda wewe
vouya manje patini maziva otanga minyaya inobva yanzi yato inenge yakutosumudzwa kana pasina kusumudzwa kuti atinei kubuda takavatande kuchikiwa nyaya yakadyiwa nyaya yakadyiwa but auda kuti hanzi nemaloya zambofa akaita mpikana kwaikuti ndavabvunza ngati tarisai mukombiyuta doni ozi muri mufite taswa kwese munanekafaina kana kumplain sabva zaina mufiti ngati pane munhu ari kuti akaisa appeal tione kutarisai tione zvikati hapana chinhu chakafairwa ngati nhai munhu anokwanisa here kuapila nyaya hauna gauni abai izvazvo hazvisize kuti atembe nazvo izvozvo anokurova pasi anokurova pasi apa ndapfuura ndikakapaka mota akatorara mumba zvake ndikati warara hauchiiaanzi iyani angarara ndikumbirwa kwanotanga shamwari dzake ndekumbira shamwari asina iye hachisina mota anenge achikumbira shamwari dzake dzimbavha dzanobana awendomuziva mamuvhaunozoi mishonga ino here pepa ndosaka akaruta akasvika arikuzvitaurwa namabhulango nzi arobva avhurika achataura zvindiri nesense akuti rasika rotomuka ipadheni pacho sarita zvemushonga luke manje mushonga munhu akaita zvemushonga iwo handinoziva zvinopedza simba rinopedza zvese kuti nderekuti exactly wapedza nomutira izvozvo ndandatomwaya pepe zvekutofumura zvinhu zvacho ndakatogara nchipabhomba hapana chaanoafecta zvimishonga hazvishande pane munamato mwari unenge uchingozvipirawo namwari anopinde yekunamata che kwete kuti vamwe vanoita mishonga mazano haichashandi yaishanda kubvira yakaguma kushanda 1980 mishonga munofanisa kuti atangotamba mishonga ingatobatsira munhu ndeyekuti uda utsinga munhuuroya munhu kuti afe asina mishonga yajoshua joshua ari kufumura zvese hapana chaasisina ari kurova kwete vanhu vanozobhirivha vaona vakuzoona patone murume amira kwese chichachiitika vakushomisika nyika ine ogamamboya panapo anakiisabuda panapo aiwa kwete kuti usina uri fit ipapa mucharira vanhu bosisisinyati kufambira nenyemba yako kuti utsarwa dheni yako yoiwina zangu ndamiri yangu mari yenhingiti apa uri kuisa pavhidhiyo kuti vanhu vazive nyaya yako wakutoiziva chakunetsa imari yekuti deputy collectors chete imba yako waiwina kuti vanhu vari kutsara imba iweyo dheni yako mayezi akadai zvokuziva iweyo chakunetsa imari 450 yedeputy sheriff kuti abudise munhu chete ndozasara chete 450 yekuti deputy sheriff auye kuzokuita chinhu chemunhu iwopinda mumba menyu andi imba yababa wako andi yangu wafura kuti for how many years 14 years uchigara musango uchigara panze but wawina chi ukavataoneka onda kusina wina imba yababa wako kutara pani yini nopatone munhu ari kutofara haunako mari chete yekuti ubhadhire madheputy collector yaamari yasara but zvawafambira nekuzvima makumbo uchifambira pamwe usina mari yerifti usina chii wakatira tombofamba netsoka ubva kusvikira totsoka bcause hakuna mari yacho yerifti ndizvozvo zvitried your best but god knows mwari autungamirira because ndezvechokwadi imba ndevabereki vako yanga yatsarwa neroji izvozvo izvozvo zvinorwadza vavo wako zvinozvirwadza chakuita chekuti manje 450 vanhu ndapulani kuti iwanike but
text kuti tuma nguva iwone kwakunenge watoo mujeni mako but itext katime futi wazviona mari asi mari yekutamba nayo hapanofamuda plan uda plan asi inoona chii munhu yachazipedzera kubuda munhu yachaziva pachigaya kuti vanhu vaya vakaenda vari kufugi vakunogi kumoziya vachivakauya vakaona vakaenda asi kuenda kwavo vari kubvura kugei kwavari saka anozipedzera kuti ari kachitude zvinoitika manje but nechitsotsika nekutana kwaita nezurwa zvagara ari tsotsi akamira kuti iwo unoona mari iyayo uyewo bhiswa nemadhebhi saka iye nemuziro waari kuita akamira kuti uwane mari saka iye zvikutomutorera kana 6 months kana 8 months kana gore kuti iwe uwane 450 saka hapana akatodikana aitichi akataura izvo hanzi ndizvo zvanemadhebhi collectors tinouya nodhebhi collectors yazona kuti mimi mabude yaishirikana maita sei panapa chakuitika nemutemo zvakukuna izvezvi toti kune vanhu vauya kana kuti yese ungotosungwa saka chiripo ndechekuti sisi nemapepa ari panapa pauda madhebhi collectors chete ndanotiburitsa munhu yakuzari madhebhi collectors haasi mahara anoda mari auda kusaiza kuti unogona kushaya mari yokuti yachisitana asi saka tikudyire vahafu zita rako ritoripo iro ndo zviripo chese zvese akahwina asi nhirikini kujeni mazita zita riripo nderani nderani zita riri padheni nderani anga aizibhoisisa rake saka radzoserwa ramudhara orit ona chiuitika ndechoti ngatimboburisa nyaaona munhu paeshimetru aiwa handisati ndakuda izvo unobatsirwa kunewspaper hauna mari yacho anobatsira akawanda munhu akatenga newspaper yanobatsira you helped kana from the press iwo tena newspaper rekuita sei iwo uri kubafa handiwo murizoteni ina handisati ndakuisa panewspaper bhosi kwandakabatsirwa kude newspaper hatange taenda kunewspaper sakapedza nyaya dzavo uzinogona kuzoya vamwe vanhu vatori maenemies vachitangoda kubatsira obva ndikanganisa saka nditange kuenda newspaper is the last thing chandozoita ndombomisa hapana anobuka chii ationa manje zvaunoita manje ava handiti kambani yakakubatsira eviction hatobva ikoko kwese unongochunga kunzi yachibudawo ndati abva kwese ikoko pari mudiwa mari havakwanisi kumubatsira izvozvo zvakamubatsira zvakakwana paudiwa mari chete from him saka hauna mahaneke variko baba shenyuchi